Lava. Guys, check your relatives. Ma one banana. Saka time yatanga mvura pambatori murume anga akamira apa akatori pawheelchair. Saka moyo wangu wangorwadza ndakadai ndimbatsire bhozi akatonaiwa akatopusha wheelchair yake. Saka panangoenda vatanga tomupusha. Saka ndatopusha wheelchair yake vatamira apa ndopananzwa maemergency brake achipatwa ndopatatarisa kwamba nerori ranga ribva ndoramukata ndibvaranomira. Saka time yaranomira uku bhazi ranga richisweva ratobvara rodi ndoparakurubuka Kutanga kunaya kwaita mvura musizini yekurima ya2025 to 2026 kwatanga zvakaipa, apo paita tsaona inotyisa kwazvo muna Bulawayo Road pakuwadzana 10 off panozivikanwa nekuti pamagetsi. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button riri kusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, ndadzoka zvakare pano nenyaya inotyisa ichisuwisa zvakare apo paitika tsaona yebhazi rekwaAlitrans muna Bulawayo Road pakuwadzana 10 off panozivikanwa nezita rekuti pamagetsi. Kana uine hama yako yakwira bhazi iri muzuva ranhasi, cheka kuti iri safe here. Tsaona iyi yaitika kuma around 4 PM nguva yanga ichinaya mvura. Vaona tsaona iyi ichiitika vati bhazi rekwaAlitrans rakatwa netruck, izvo zvazoita kuti driver weAlitrans arove maemergency brake zvakonzera kuti bhazi ringe richitsvedza ndokukudubuka. Panzvimbo yaitikira tsaona iyi mugore ra2024 nemusi wa 1 October mangwanani pakaitikazve tsaona yakasiya vagari vemukuwadzana vachichema apo pakafa vanhu 7 mushure mekunge kombi yavaiva vari yaita tsaona. Izvi zvakaitika kuchinaya zvakare apo kwaiva kutanga kwesizini yekunaya. Patsaona yaitika iyi pari kunzi ipo pari zvino hapana hapo afa, asi panyanya kukuvara vanhu vanosvika ivo 8 avo vazotakurwa nemaambulances kuendeswa kuchipatara, asi kondakta webhazi iri ndiye anyanyokuvara zvakaipisisa. Uye driver wetraki rakata bhazi anonzi atombomira asi anga achitotaura rafu, asi vamuona havana kukwanisa kuidentifya kampani yetraki nekuti vanga vava mubishi rekubatsira vanhu vanga vari mubhazi panguva yarakudubuka. Ladies and gentlemen, ndichakusiya muchiteerera mashoko ezvaitika patsaona yepamagetsi. Asi kana mapedza kuona video iri, ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi, kuti zvii zvingaitwe kuti pamagetsi pasaitike tsaona nekuti pauraya vanhu vakawanda. Zvimwe panodawo interchange yakafanana neye paTrabablas kuti pave nekuderedzeka kwetsaona. aitokuda mulaudina ndamutengesa kira mulaudina. Saka time yatanga mvura pambatori murume anga akamira apa akatori pawheelchair. Saka moyo wangu wangorwadza ndakadai ndimbatsire bhozi akatonaiwa akatopusha wheelchair yake. Saka panangoenda vatanga tomupusha. Saka ndatopusha wheelchair yake vatamira apa ndopananzwa maemergency brake achipatwa ndopatatarisa kwamba nerori ranga ribva ndoramukata ndibvaramukata. Saka time yaranomira uku bhazi ranga richisweva ratobvara rodi ndoparakurubuka ndopatatanga kutobudisa vanhu 1-1. But pakubudisa vanhu kwanga achiita vanhu vakwana papana kondakta anga akadzvanya bhozi ratosweva nakondakta anga atodzvanywa miri wese. Saka tatongotida kuda kutomusumudza kondakta musumudza ndopatazotora jega ndobva tatojega kondakta ararombudza ndobvatamisa pasaidi. So ndomaitikira aitika saka muri kuti webhazi ndiye aita zvekukatwa akati
ngatiripo tatakatarisa zvinhu zvese zvachiita robhazi atokatwa nerori ratomira pende munhu wacho werori atobuda ndobva atongotaura rafu ndobva atosimudza rori rake ndobvaenda akarombomira. makwanisa kuzivawo here kuti rori rinogona kunge riri rekambani ipi? hatina kumbosvitsa zvakawanda bcause tachitonyanyokuzedzera nevanhu vanga vachitoti vakuwara apa titobudisa vanhu zverori hatina kutombozvitarisa bcause vanhu upenyu hwevanhu ndovangosonevandovakosha ndovangachotati so panogona kuzobuda nyaya dzakawanda but isusu tatiripo tisaona zvinhu driver akati saka patiraime kuda kutozvekuti dai ada kutoramba achienda pamwe dai atonorova rori pamwe dai atouraisa but zvaatoita izvozvizvo toisa maemergency plus nemvura yanaya yaitozoita kuti bhazi riswe. Saka mungaita ruzivo rwekuti makuwara vanhu vakaita sei kana kuti mashaika vanhu vakaita sei? Vanhu vakuwara vakawanda but tingatoti vanhu vashoma vatobuda vakwanisa kubuda vega namba yacho inogona kusvika kumatei but vanhu vatokuwara ndo vakawanda plus kukuwara kwemunhu unogona kusakuona panguva iyoyo unogona kutozozvidiscover later kuti vanhu ndatokuwara because patime inoitika zvinhu kukuwara unyatsokuona wakuwara but kukuwara kwemunhu unozoziona later. Why? None. Eh? Hazvibvumidzwe nani kune vanhu vese ka kwete kunesu chatotenderwa ndorotori basi iwa ndiruida rako ndo manager webhazi chititsanangurira manje kuti what happened waita zvakanaka ndiwe manager chii chaitika alright chii chaitika mafoni ari kunaiwa changu yakundikana rona ino manje ndopa yakashinga ndopa yakashinga man mafoni ari kunaiwa changu ndatotadza manager ndimachi driver ambulance iripo ani wati mkuru kuzvise ako tsano ari kuita hashani ndiyatona saka chii chati chanatsoitika panapa hanzi chii chanatsoitika ritada panodzima ritada panodzima ritada shure pakati pemabreaks motadiki handedzine 75 ne25 75 unobatwa mashure ngezvinoita pasitoove alright kumberi ubata 25 alright saka hanzi nyaya yeritada because inodonhedza bhazi kuswa 9 alright